lead to the heart of God. Oh, Jesus, blessed Redeemer, sent from the heart of God. Hold us who wait before thee, lead to the heart of God. There is a place of comfort sweet, near to the heart of God, a place where we our Savior meet, near to the heart of God. Oh, Jesus, blessed Redeemer, sent from the heart of God. Hold us who wait before thee, lead to the heart of God. There is a place of full release, near to the heart of God, a place where all is joy and peace, near to the heart of God. Oh, Jesus, blessed Redeemer, sent from the heart of God. Hold us who wait before thee, lead to the heart of God. Oh, Jesus, blessed Redeemer, sent from the heart of God. Hold us who wait before thee, lead to the heart of God. Lead to the heart of Ndokuchingamidza imose muzita rashe na mponesi wedu Jesu Kristu. Amen. Toda kutenda Mwari nechipo cheupenyu nemukana watipa zvakare apo tiri kudzidza tiri mubhuku razvakazarurwa. Regai ndimbokuudzai chinhu chinondinakidza pamusoro pebhuku razvakazarurwa. Mukatarisa bhaibheri renyu rine mabhuku anokwana kuita 66. Chaive chinangwa chaMwari kuisa zvakazarurwa pakupedzisira. Hechi chikonzeri zvinotoda mabhuku 65 kuti unzwisise rechi 66 rinova zvakazarurwa. Zvakazarurwa wacho ari kukuratidza Jesu. Jesu wawanga uchifanirwa kuona mumabhuku 65. Saka paine bhuku rinofanirwa kudzidzwa munguva yatiri ibhuku razvakazarurwa. Asi kudzidza kwedu takanyanyotarisa pangirosi 3 dzazvakazarurwa chapter 14. Vhesi redu ratiri kuverenga ndi vhesi ya 8. Vhesi ya 8 inoti, ipapo mumwe mutumwa wakateera achiti, rawa, rawa Babylon, guta guru rakanwisa marudzi ose waini yokutsamwa kwoupombwe hwaro. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Musoro wedu wenyaya unoti, kudhakwa, zvekutodaro. Ngadzorei usi wedu tiinamate. Mwari vari kumusoro kudenga, shoko renyu raraurwa. Chidudzirai muri moga, tijesu tanamata. Amen. Amen. Now, mukatarisa munyori webhuku razvakazarurwa ndi John.
John ari pachitsuwa chePatmos. Vari kutonga panguva iyi iRome. But chinondinetsa chandokasika kutobvunza. John ari kunyora sei nezveBabylon. And mukatarisa Babylon ndoke kutanga. This is the first time Babylon is being mentioned in the book of Revelation. Sei ari kutaura zveBabylon. Because Babylon panguva iyi radongo rakatoputsika kare. But John ari kurinyora. Sei ari kunyora Babylon iye ari kurarama munguva yemaroma. Saka zviri kuratidza kuti sekudzidza kwatakaita vhiki rakapera kuti musambo webhuku razvakazarurwa unonyorwa uine zvirahwe, uine masymbols, uine madimikira. Saka panotoda kududzira nenjere dzinopinza dzinopanana moto kuti kana John akuti Babylon has kureva the physical Babylon, but nhasi unondoda kuti ndimhanye nemi kuti Babylon yacho inombotanga papi, nokuti zvinotoda mabhuku 65 kuti tinzwisise rechi 66. Ndoda kuti mhanye neni kuna Genesis chapter 11 verse ya 1 kusvika pana 9. Mwari anga aparadza nyika nemvura, aparadza nyika noasara. Mwari anomuti zvaranai muwande muzadze zvakare nyika. Komande yanga yambopiwa tateguru wake Abraham. But panouya umwe murume zita rake anonzi Nimrod. Ndobva agara ndokufunda nhoroondo. Zvikanzi zvakaitika kuti Mwari akamboparadza nyika nemvura. Zvikanzi varume ini ndafunga zano. Mukaverenga Genesis chapter 11 verse ya 4. Anoti varume ngatiunganei tose tizvivakire guta. Tavaka toda kuvaka tawa inonosvika kudenga. Saka vanotanga kuvaka rusvingo. Now panguva iyi rurimi ndotanga ndokuti language. Alright, ndo panozvarwa ndimi. Saka ndimi panguva iyi 1. Saka vose vari kutaura zvavanonzwa. Zvikanzi ngativake rusvingo runosvika mudenga. Zvikanzi right. But ndoda verse 4. Verse 4 inoti richatiunzira mukurumbira. Saka tiri kutsvagwa mukurumbira. Kune vanhu vanozvitsvagira mukurumbira nhasi. Mukurumbira unodzokera kuna Mwari oga. Mbiri nerukudzo ndezvaMwari kwete munhu. Saka anounganidza vanhu zvikanzi une good idea. Saka vanotanga kupisa zvidhina vachinama nenamo yetara ndokutanga kuvaka. Zvidhina izvi zvanga zviri well bent because malord bearing bricks anovanhwa kusvika mudenga. Saka vanotanga kuzvipisa vachivaka. Now mukaverenga Genesis 11 Mwari anoti zviro kwazvo vanhu ava, number 1 ndevamwe, number 2 purpose ndeimwe, number 3 vane ndimi imwe chete. Zvikanzi ngatimboburuka. I like it in English. Zvikanzi let's visit them. Ukaona Mwari ari kutaura muutatu hwake zvikanzi ngatimbovashanyira. Ukaona denga raita appointment zvikanzi ngatimbovashanyira. Tione zviri kubatwa pasi ndokubva vaburuka. Saka pavanoburuka vanosvika zvikanzi shuwa pari kubatwa basa. Saka vaitwa vakadedzera kuti tara youya, zvidhina zvouya. Handizivi kuti kwakusina maconveyor belt, but the level of unity was flawless. Saka Mwari anosvika ndokuzemena mabasa ari kuitwa panyika, ndokupinda muhomwe yake. Mwari ane homwe yendimi, hakwete dzinoshimandwa dzichitaurwa idzi. Ndokutora ndimi ndokungomwaya parusvingo. Saka handizi panguva kana vaitaura chisemitic language chinova Hebrew neAramaic. Ndobva vaitaura kuti ndipe chidhina. Saka pakangodirwa ndimi. Saka umwe akuti brick, umwe ari kuti ndipe chitina, umwe handizivi kuti ari kuti kudini mutauro wake. Ndobva paita mhirizhonga neconfusion. Panguva iyi guta iri rinonzi Babel. Now ndoziva vazhinji munofunga kuti Babel zvinoreva confusion. Babel zvinoreva the gate of God. Saka panguva iyi vari kuvaka vari kuti iri ndorichava gedhi raMwari. Saka vakandirwa ndimi
pasisina anonzwanana vakatanga kuita collection zvikanzi vari kuti brick uyaine pano iyi inonzi English ngatidzike takadai, zvikanzi vari kuti zvidhina uyaine pano iyi inonzi Shona ngatidzike takadai, vari kutaura chavari kutaura zvikanzi iyi inonzi Ndebele ngatidzike takadai, ndimi ndokuparara. But I want us to draw my lessons eBabel. MaHebheru vakati vakatarisa vakutsinyira weBabel. MaHebheru ndo vanezita rekuti Babel zvinoreva confusion, because vakati vatarisa zvikanzi kana paine chinonzi confusion, iyi ndo confusion, ndobva pabvavara rinoti confusion, Babel. But vaparara. Rangarirai, mutemo waMwari wangu uri wekuti zvaranai muwande muzadze nyika. Iwo ndokuti tinobatana topandukira Mwari. Toda kusvika kudenga tibvunze kuti sei makazoparadza madzitateguru edu nemvura. Zvino tiri pano kuudza kuti tapinda mudenga. Saka Mwari chinangwa chake azadzisa. Saka I want you to know that Babel represents rebellion. Yeah. Number one. Yeah. Number two, Babel represents a false unity against God. All right. Saka Babel in a rebellion, Babel in a false unity against God. Thirdly, Babel inozvitemba vanoda mukurumbira. Mukazoramba mchidzidza nhoroondo kunouya murume anonzi Nebuchadnezzar II. Nebuchadnezzar anozotovaka guta rinonzi Babylon. Avaka guta rinonzi Babylon anoexhibita futi these three things zvakatangwa nemadzitateguru ake paTower of Babel. Number one, Nebuchadnezzar anomukira Mwari. Number two, Nebuchadnezzar anotarisa his might, his skill and his achievements. Number three, Nebuchadnezzar had a false sense of unity because he was the superpower. But zvaiitika muBabylon munguva yaNebuchadnezzar, number one, he destroyed the temple at Jerusalem. Ndokvatora maIsraelites into captivity for 70 years. Utongi hwake hwaiva nehudzvanyiriri, hwaiva nehutsinye, aivadzidzisa nekuvaintroducer to idol worship. Mukatozoenda chapter 3 pane idol worship. Saka muBabylon makaratidzwa all anti-God things. Saka Israeli yazobuda vanotarisa Babylon with an awful eye. Saka John paari kunyora ari pachitsuwa chePatmos paari kuti Babylon, haasi kureva the physical Babylon iya. Rega ndiuende kupe mienzaniso munyika yandorarama inini inonzi Zimbabwe. Ukaenda kune vakazvarwa kare ukasvika ukati Rhodesia, havafungi Zimbabwe iri current, vanofunga nguva yavairumiswa nembwa vachirambidzwa kufamba muguta vachinzi vagare kumaruzevha. But ukazouya ukati Zimbabwe, they think of a liberated country. Saka John paari kuti Babylon ari kuti matongero akafanana neaya aitwa muBabylon yekare ndo matongero akuita vaRoma vatakurarama anda. Saka chirahwe chekutanga chamunofanirwa kubatisisa, Babylon iri kurehwapa yaRome iri kutonga yaisa John pachitsuwa chePatmos. Asi chii chakazoitika? Ngatinzwe zvinoteera. Rangarirai musoro wenyaya wedu uri kuti kutodhakwa zvekutodaro. Tichiudzwa naJohani kuna zvakazarurwa kuti kune chinonzi Bhabhiloni chiri kunzi chawa ichichi chinonzi Bhabhiloni chii. Saka mutauri aenda nesu kwazvakatangira. Regaiti hake tiri pabhuku raDhaniel. Bhabhiloni ndo yanga iri center of all false teachings. Kwainamatwa zuva, kuchinamatwa nature, kuchinamatwa zvimwari. KuBabylon ndo kwakatanga ideology yekuti humans are gods. Uri chimwari pache zvako iwewe, utori chimwari papapo. Zvose izvi ndezve muBabylon. Saka regai tiongorore Babylon iri muna Daniel. Tione kufanana kwayo neBabylon iri kutaurwa naJohn.
kuna zvakazarurwa. Toda kuvhomora zvishomanene zvinoita kuti tinzwisise Bhabhironi iri kunzi yadonha iyi. Kuna zvakazarurwa. Saka uyai neni kubhuku raDhanieri. Vana vaIsraeri vasvika muBhabhironi. Chekutanga chinoitwa naNebhukadhineza kuvashandura mazita. Ovashandura mazita, ovaunza patafura vati vakomana imimi makangwara imimi. Swederai padhuze netafura yangu. Idyai pamwe chete neni. But Danieri anotarisa tafura yamambo. Oti dambudziko reBhabhironi kudya zvese zvese. Ina handigoni kudya zvese zvese. Mwari wakataura zvinodyiwa nezvisingadyiwi. Ina handigoni kudya zvese zvese. Musarudzi mimi zvese zvinopinda mudumbu. Saka Bhabhironi characteristic yayo itata zonke. Havazotsvagi kuti Mwari anodei. Vanodla zvose. Vovhara Bhaibheri and they justify themselves. Vachitaura kuti zvose zvinocheneswa nomunamato. Vachitaura kuti aiwa chekudya hachisvibisi. Vachishonyorora mavhesi. Vasinganzwisisi kuti anorevei. Ndo dambudziko reBhabhironi. Regai tijambe chapter 2 na chapter 3. Tiende pa chapter 5. Ukaenda pa chapter 5 uchadzidza kuti Bhabhironi inodheerera Mwari. Dambudziko reBhabhironi zvinonzi naMwari zvakakosha. Iyo inozvitora sezvinhu zvisina basa. Zvinonzi naMwari izvi. Veduwe kana ndataura izvi zvikoshesei izvi. Bhabhironi inoti aiwa tinoita madiro. Baba vamuchinda uyu Bherishaza. Nebhukadhineza anotora midziyo yemutemberi ouya nayo kuBhabhironi asi haibati. Iye ndiye anozoti adhakwa zvekudaro. Akamwa vanhu vanoverenga vhesi vomubvunza akaravira kana ukaritarisa muchiHebheru anga akiwa akorewa adhakwa zvekudaro. Adhakwa zvekudaro newaini dzaaimwa. Ndo paanotitora ika zviya zvakabva Israeri Jerusarema tizvimwire. Bhaibheri shoko raMwari richiinstructa vaprista vaibata midziyo yemutemberi raiti maoko enyu ngaachene kana muri kuzobata midziyo yemutemberi. Your hands must be clean. You who hold the vessels of the temple, your hands must be clean. But iye nekudhakwa kwake navakamukomberedza ndokutora zvinonzi naMwari izvi zvakakosha ndokutoisa hake doro. Ndo kuramba achimwa. Bhabhironi iri kuwai ine dambudziko rekutora zvitsvene zvaMwari yozviisa mumadhaka. Ndo dambudziko neBhabhironi. Zvinonzi naMwari these things are holy. Zvitsvene izvi iyo Bhabhironi inozvitora zvayo yoti hapana chitsvene pakudii tongozvisanganisa. Saka Bhabhironi inoshandura. Chakanaka inochiti chakaipa. Chakaipa inochiti chakanaka. Chitsvene inochisvibisa. Chakasviba yochichenesa. Bhabhironi ine dambudziko rekuopoza Mwari. Ndo saka iri kunzi yadonha. Inogomirirei kana iyo ichipikisana nezvakarehwa naMwari. Rawa Bhabhironi rawira pasi. Ukadzidza pa Bhabhironi iyi dzoka ineni pa chapter 2. Nebhukadhineza anorota chitombi. Chitombi chaanorota chine maminerals akasiyana siyana. Goridhe, brass, silver, iron. Then nendarire yakasangana nedhaka kuzasuku. Ndo order. Pane zvinhu zviviri pakati pezvizhinji zvaitaurwa naMwari pachitombi ichi. Mwari aiudza Nebhukadhineza kuti number 1, iwe neumambo hwako nenyika yose iyi hamugari nekusingaperi. Nemhaka yei gold is heavier than clay. Saka clay cannot sustain gold for a long time. These things will fall down. Nyika iyi Nebhukadhineza inoparara. Number 1. Number 2, upfumi huri munyika haugari nekusingaperi. Ukatarisa chitombi chiri depreciating in value. Goridhe rinodhura kudarika brass. Brass inodhura kudarika silver. Silver inodhura kudarika iron. Iron haungaenzanise nedhaka. Saka the image is depreciating in value. Saka nyange ukazviti une mari Nebhukadhineza yepanyika pano haigari nekusingaperi. Nebhukadhineza akati aiwazve ko tingadaro here. Aiwazve adhakwa zvekudaro mukomana. Arivara
ndobva ati right zvandakuita panapa chekutanga chandoda kukuradzai I mix truth with error. Ndakugadzira changu musoro ndakuisa wegoridhe but zvemataura ndizvozvo musoro wegoridhe ene hainini ndichakutonga nekusingaperi but zvana brasi zvamwari iyo ndezvenyu izvozvo munochiita izvozvo but goridhe ndiri kuriisa ndobva ndaisa futi pamamakaisa brasi ndoisa futi goridhe pamakaisa silver ndoisa futi goridhe pamaisa iron ndoisa futi goridhe dhaka hariiti mwari ndoisa futi goridhe. Ari kusanganisa chokwadi musoro wake igoridhe but kumwe kwese uko waakunyepa Bhabhiloni. Saka vana vaMwari vanoti kunonamatwa Mwari vapedza kudaro vonobvunza kumasvikiro mixing truth and error. Vana vaMwari vanonamata Mwari vachimunamata vomuita zvose zvinoitwa asi vopotsa zuva mixing truth with error. Vana vaMwari vanozvisanganisa zvinhu zvacho kana vanamata vakatsanyira kuti mwana aitwe voenda vonokweshwa tsoka nemuprofita vachishandirwa mixing truth with error. Ndo Bhabhiloni ndo saka Jona ari kuti zvadona izvi zvinogogarirei nekusingaperi. Saka Bhabhiloni ine tsika yekusanganisa chokwadi namanyepo. Truth can exist on its own. Makataura mukati hachijegerwe but nhema cannot exist outside of the truth. We need the truth for there to be a lie. Asi nemhaka yaizvozvo nhema ndo dzinobatwa navanhu vachiisa tushokwadi tushoma. Bhabhiloni dambudziko yaro kusanganisa chokwadi namanyepo. Ende vana vaMwari vavhiringwa vanenge vachiti tiri kunamata zveshuwa vanonamata tinodzwa nemweya but vobvanzai vaBhabhiri siyanai naro mixing truth with error. Ndo dambudziko reBhabhiloni. Saka Nebhukadhineza paanogadzira chake chitombi chegoridhe he sets up an image. Batai apa setting up an image mufananidzo. Batai takataura tikati mari dzedzi dzakapfekana musadzijamba. Anogadzira chitombi agadzira chitombi chapter 3 verse 2 na 3 anodaidza vanhu kuti vachinamate. Batai masteps aya anodaidza vanhu kuti vachinamate. Maridzo yazuro uno yakati namatai akasika but Nebhukadhineza anoti namatai zvandasika. Ndo Bhabhiloni zvandasika ini ndo zvinonamatwa. Namatai matombo aya ndo andoti ane simba iwaya namatai matombo ndo dambudziko reBhabhiloni. Saka aisa chitombi paya adaidza vanhu kuti vachinamate. Muchaona kuti vazhinji vakachinamata vashoma ndo vasina. Adaro ndobva ati right imimi hamusi kuda kunamata chitombi changu munofa. Uyai navo vakomana ndobva vatorwa vakomana Shadrach, Meshach na Abednego ndobva vanzi mumoto nemhaka yei there was a death decree pakuti maramba kunamata chimwari changu chandaisa ichi chimufananidzo changu this image maramba here kuinamata wangu munofa. Saka muchaona Bhabhiloni achizviita izvozvo achimanikidza vanhu kunamata nemhaka yekuti iye kwaari cohesion is his weapon of mass destruction. Anomanikidza force ndo yake. Muchamuona Bhabhiloni achimanikidza vanhu. Saka akati adaro Mwari ngaakudzwa anorwira vanhu vake. Saka Bhabhiloni ane dambudziko rekusanganisa politics nereligion. Nebhukadhineza wadiko wangoita zvekutonga nyika wasiya vana Dhanieri vaite zvekunamata. Problem yako iwo ndechi dambudziko rako nderekuti iko zvino iwo Nebhukadhineza iko zvino uri kuti kana warota unotanga watsvaga n'anga dzako kana dzazokoniwa wotsvaga Mwari mixing truth with error. Saka Nebhukadhineza neBhabhiloni yake vaisanganisa kunamata nekutonga nyika zvese zvochongoita wani chimusoro. Saka ukaona chechi yabatana nenyika ndoda kuti mundibate zvakanaka apa vakudictata kuti vanhu vonamata sei kwete kuti vanhu vochengetedzeka sei. Batai zvakanaka pane kuti vanhu ngavachengetedzeke kozoita kuti vanhu ngavanamate. Zviri kuitika paBhabhiloni izvi kuri kunzi chinjai Mwari. State haisati yakuti chinjai Mwari.
iri kuti chengetedzekai pakunamata Mwari wenyu. But Babyloni dambudziko rake aiti chinjai Mwari. Ukaona chechi yacho yakutsvaga simba renyika nezvombo zvenyika nemari yenyika nesimba renyika nenguva yenyika navatungamiri venyika kuti vachiudza vanhu kuti namatai so zvashata. Ndosaka Babyloni ichidonha. Babylon must fall. Saka Bhabheri shoko raMwari rinotaura kuti rawa Babyloni, guta guru rakanwisa marudzi ose waini yokutsamwa kwoupombwe hwaro. Rangarirai musoro wenyaya uri kuti kudhakwa zvekutodaro. Asi vafundisi wanditangira pano wane nyaya yavari kutaura yeBhabhironi asati masvika kuti saka riri kunzi rawa iri nderipiri, nekuti iro rakatowa kare kairoro rikapera kare iro. Saka ramuri kutaura nderipiri ndichiri kuritsvaga. Manditi Gene ari kutibatsira kunzwisisa rinonzi Bhabhironi. Mukaenda neni kuna Dhanieri akatibatsira kunzwisisa zvinoitwa neBhabhironi. But nderipiri riri kudeedzerwa naJohani pano kuti rawa Bhabhironi. Saka mandiita kuti nditsvage mushoko raMwari kuti ndizvibude pachena kuti nderipiko Bhabhironi rawai. Saka ndakabva ndafamba ndiri mubhuku razvakazarurwa ndokubva ndandodonhera pana zvakazarurwa 17 ndoona zvakare Johani achinyora ari kutaura naro Bhabhironi. Fambai neni muye pavhesi ya4 munozoverenga kubva pavhesi ya1 pavhesi ya4 zvikanzi panapa Johani achinyora. Rega tiverenge kubva pavhesi ya3. Ipapo wakandiisa kurenje mumweya ndikaona mukadzi akatasva chikara chitsvuku chizere namazita okumhura Mwari chine misoro 9 nenyanga 10. Tambotaura kuti panonyorwa nemhando yechiprofita panoshandiswa mifananidzo pane symbolism yakanyanya. Saka mukaenda mubhaibheri mushoko raMwari vaEfeso anotiudza Mwari paanotaura nezvemukadzi kuti mukadzi anomirira kereke. Saka pari kunzi panapa naJohani ndakaona mukadzi akatasva, asi mukadzi akaonekwa panapa. Chiri kutaurwa naJohani ikereke, ichechi iri kuonekwa. Nekuti Bhaibheri kana chitaura nezvemukadzi pachiprofita riri kutaura nezvekereke, riri kutaura nezvechechi. Saka panapa regatirwe zvinoitwa nemukadzi uyu. Zvikanzi mukadzi wakanga akapfeka nguo tsvuku neshava, akashonga ndarama nemabwe anokosha namaparera, nomuruoko rwake makanga mune mudziyo wendarama uzere nezvinonyangadza netsvina yeupombwe. Pahuma yake pakanga pakanyorwa zita rakavanzika iri: Bhabhironi, guta guru, mai vemhombwe nevezvinonyangadza zvenyika. Saka neimwe nzira verenga zviri kutaurwa naJohani. Mukadzi akaonekwa uyu ndiye ari kunzi Bhabhironi, nekuti ndo zita ranga rakanyorwa pazvaionekwa naJohani. Zita rake ranga rakanyorwa kuti uyu ndiye anonzi Bhabhironi. Saka neimwe nzira Bhabhironi riri kutaurwa apa chinamato. Bhabhironi riri kutaurwa iri it's a religious system. Bhabhironi riri kutaurwa ichi vaungani vanonamata vachitoti vari kushumira Mwari, asi rombo rakaipa iBhabhironi. Rega tidzoke tinzwe kuti Bhabhironi uyu ndiani. Zvikanzi pavhesi ya4 mukadzi wakanga akapfeka nguo tsvuku. Saka neimwe nzira tati mukadzi ikereke, mukadzi ichechi. Zvikanzi akanga akapfeka nguo tsvuku neshava, akashonga ndarama namabwe anokosha namaparera muruoko rwake makanga mune mudziyo wendarama uzere nezvinonyangadza netsvina noupombwe. Ndoda kuti ungoona zvazvakapfekwa, hembe dzakapfekwa nemukadzi uyu. Ndati kapfekerwo kashongedzerwo kakakaita this religious system, kashongedzerwo kanga kakaitwa kereke iri kutaurwa nezvayo. Zvikanzi yakanga nechirungu ndoifarira, zvikanzi it was decked with gold and precious stones. Saka izi ungano yepasi pemiti bai. Avazi vanoungana ava vangoriwo vanapombi yadona.
ndevane zvinhu zvavo, isystem ine zvinhu zvayo, adorned with gold, adorned with precious stones. Saka pese painenge iri unoona kuti pano pari kufamba mari, pese painoonekwa panomira kunyangwe vatungamiri nevanenge vainawo. You can see the power and the pomp of the money, the gold and the precious stones around it. Tiri kutsvaga Bhabhironi riri kunzi rava, saka Johani ari kuzarura. Johani ndiye ari kuisa sei? Ari kuzarura. Johani ari kuzarura. Regatiwe zvakare kuti Johani anotiudzei nezvemukadzi uyu. Zvikanzi pavhesi ya5, pahuma yake pakanga pakanyorwa zita rakavanzika iyi. Rakavanzika asi harina kuvanzika nekuti bhuku ndizvakazarurwa. Saka zvakaitika kuti zvigozarurwa kana nguva yacho yakwana. Zvikanzi pavhesi ya5, Bhabhironi guta guru, mai vemhombwe. Ndoda kuti unzwe kuti this religious system ndimai ndimai kuratidza kuti kana tiri kutaura zviri kutaurwa naJohani kuti mukadzi anomirira sangano, mukadzi anomirira kereke, anomirira religious system, kuri kunzi iri Bhabhironi ndo mai vemachechi, ndo mai vemareligious system, ndo mai vemakereke, ndo vanotozvara tumwe tuvana nekuzvara tumwe tumachechi. Saka ukaitsvaga teerera ndizvakazarurwa uyu kuti vamwe vanozozvarwa vane vachitobuda muna mai. Pavanozvarwa kunzi apa pazotanga imwe ungano iyi, pazotanga chimwe chitapa, pazotanga imwe ungano apa, patangwa imwe chechi apa, vanenge vachibuda muna mai. Hamupo imi, pane zimai racho. Pakudiwa vane dzinopanana moto, pane zimai racho. Ndo mai. Zvikanzi ndimai vemhombwe. Bhabhironi guta guru, mai vemhombwe. Kuratidza kuti nezvana zvacho zvisikana izvi nevanobuda muna mai vacho navo futi panonzi imhombwe, kureva kuti havana kuvimbika pamurume, asi murume wekereke ndiKristu. Kuratidza kuti Bhabhironi is system, a worship system, a religious system that is not faithful to God, not faithful to Christ. Ndosaka vachinzi imhombwe, mai vacho imhombwe. Zvikanzi ndimai vemhombwe, vanozvara vanasikana vavo. Zvikanzi imhombwe, mira tifambe. Zvikanzi pavhesi ya6, ndoda kutsvaga mai ava kuti ndiani. Zvikanzi ipapo ndakaona mukadzi akabatwa neropa revatsvene uye neropa rezvapupu zvaJesu. Saka ukatsvaga munhoroondo kuti mai ava Bhabhironi iri ndiani. Zvikanzi vakadhakwa zvekutodaro neropa revatsvene, vakanwa ropa revatsvene neimwe nzira, vakaparadza vatsvene vazhinji, rakapersekuta vatsvene vazhinji. It is a persecuting power. Ndamunhoroondo ungondogugula kuti umbotsvaga kuti akambouraya vatendi kare ndiani, akambouraya vazhinji vevaitevera kuna Jesu ndiani. Unondovawana kuti ndiani mai ava vemuBhabhironi. Unondovatsvaga ukavawana vari imomo, unondovatsvaga ukavaona muhistory. Nhoroondo gugula, ngotsvaga persecution of Christians. Unzwe kuti who has persecuted Christians and killed over 50 million of them, drunk with the blood of the saints. Zvikanzi ndo zviri kutaurwa apa, yakatodhakwa zvekutodaro neropa revatsvene. Saka ndo Bhabhironi nevana varo. Saka ukachidzoka manje pana vhesi ya8, 14, chapter 14, zvakumaking sense. Pari kunzi panapa rawa Bhabhironi. Ndoda kuti unzwe zviri kutaurwa nebhaibheri. Pari kunzi rawa zvarehwa kaviri, kureva kuti John anga achireva kuti the fall of Babylon is sure. Kana pane patinganyeberana, zvimwe tinganyeberana, asi kuti Bhabhironi rawa, iri ndo shoko rezvokwadi. Zvomboreveiko nai Johani, watika izvi zvakazarurwa izvi, saka hazvifani kusara zvakapfigwa. Wati zvakazarurwa, zvorevei kuti rawa Bhabhironi. Sezviri kutaura ngirozi yechipiri, rawa Bhabhironi, zvorevei. Zvikanzi panapa ukaiteerera, ngirozi yechipiri iri kuuya pabva ngirozi yekutanga iri kutaura nezverutongo. Saka kuwa uku kuri kuitika mumazuva
erutongo ndo mazuva ekupedzisira. Saka chinonzi kuwa, chinonzi rawa Babylon, kureva kuti rawa kubva pachokwadi, rawa kubva pambiru dzekutenda dzaKristu, rawa kubva pakuteerera Mwari. Makaparidza varume imi mukati ityai Mwari. Bhabhironi rakabva pakutya Mwari rikatanga kutya munhu, ndosaka rakawa. Saka paraifana kuteerera Mwari kuti Mwari anoti chii nerubhabhatidzo, ivo vakawa vakaita zvavanoda. Pavaifana kuteerera kuti Mwari anoti chii nezvendimi dzepaBhabhiro, ivo vakawa vakatanga kushimanda. Pamunotsvaga kuti Bhaibheri rinoti chii nezvinotaura shoko raMwari, ivo vakawa. Asi vachawa zvekutodaro. Ichasvika nguva yekuti mai nevana vanowirirana zvekuwa vari vese. Vanowa zvekuwirirana kubva panhema. Mukatarisa vana ava, teerera. Ukatarisa vana ava, pane pavakatombotiza mai vachiti hatichawirirani nedzidziso dzamai. Mai zvavari kudzidzisa izvi zvapokana neshoko raMwari. Vanovataura vanovati maprotestant movements. Munovawana ukangoti protestant, unovaverenga mubhaibheri, varimo kavana Martin Luther, unovaverenga varimo vakanyorwa mareformers. Saka pavakatanga vaibuda muna mai vachiti mai havachadzidzisi zvokwadi, asi panango vachinditsanangura kuti vana ava vanenge mwana anotiza pamberi pamai vavo asi vaine pikicha yamai muhomwe. Saka vakazotanga kudzoka kuna mai padzidziso, vakatanga kuti mai vari kudzidzisa nezvakati, vakatanga kuwirirana navo. Mai vanodzidzisa izvi parubhabhatidzo, vakatanga kuwirirana navo. Mai vanodzidzisa izvi pazuva rekunamata, vakatanga kuwirirana navo. Saka mai nevana vakava vamwe chete pakuwa, vakava vamwe chete pakuwa. Saka vanobva vabatana zvamataura zviyazviya nesimba renyika, the power of the state. Vanobva vabatana mai nemwana vobatana nenyika kuti vamanikidze kuti vanhu vateerere dzidziso kwete dzechokwadi asi dzidziso dzenhema. Pazvichaitika izvi, teerera apa. Only when the union of the church and the world shall be fully accomplished throughout Christendom will the fall of Babylon be complete. Zvikanzi Bhabhironi nevhesi rakanwisa marudzi ose waini yekutsamwa kweupombwe bwaro. Saka Bhabhironi haringodhakwi chete, rotodhakwisa. Rokonzeresa kuti vamwe vadhakwe, vateverere dzidziso dzaro dzenhema kwete dzechokwadi. Saka mai ava vechinamato nevana varo vechinamato vanobatana kudhakwa zvekutodaro. Vodhakwisa vanhu, vodhakwisa nendudzi dzese, but waini chii? Waini ndo dzidziso dzavo. Saka kana imi muri kuti vakadhakwa zvekutodaro, mufundisi ndepapi pacho padhakika? Imhando ridziko dzewaini dziri kunwiswa vanhu kuti vadhakwe zvekutodaro. Mufundisi, mukatarisa kune madoro akasiyana-siyana anodhaka zvakasiyana-siyana, but pano tiri kutowana doro richibva pana mai richidhakisa nevana. Mukadzidza zvataurwa navafundisi vatobuditsa pachena kune chechi yaMwari nechechi yamai ava yeBhabhironi. Saka kune chechi hondo iri pana Mwari newakaipa. Saka Satani wakadyara chechi yake pana mai ava, ndobva Mwari aisawo chechi yake. Saka chechi mbiri shamwari yangu, it's either uri kuchechi yaMwari kana uri kuchechi yekudhakwa ina mai vayo. Saka zvinogona kuitika ndezvekuti kunogona kuti takabuda mazviri, but tikazvitsvaga dzidziso yakangofanana. Mukadzidza vanotaura vachitaura zvokusikwa kwenyika, kuna dzidziso dzakauya dzeBhabhironi. Vamwe vacho havana kuda kuenda kure, vakavhenganisa
chokwadi nenhema ukadzidza inonzi theistic evolution haisi kuramba pfungwa yekuti mwari wakasika but vanoti mwari wasika. There is a hand in glove relationship pateaching yamwari neteaching yescience. In fact ukaverenga murume anonzi Francis Collins anoburitsa pfungwa achitsanangura theistic evolution anoti mwari pachake ndiye akaseta nyaya yeevolution in motion. Saka anonzi chinhu chakatanga kuuya chichikonye chichikura kusvika zvaita ende mwari ndiye akanga ari honzeri. Isi tikazodzokera kubhaibheri tinodzidza kuti mwari wakasika akasika achitangira nepasina zvikavapo. Ndiye honzeri isingakonzerwi, wakakonzeresa zvisipo kuti zvivepo. But ivo vanoti yakanga iri process yaiteverwa. Saka dzidziso iyi yaramba zvamwari, yaramba mwari akasika ndobva yati zvakaitika zvaingosangana nesainzi. Saka tinoona varume vana Charles Darwin vachimuka vachiti munhu anotanga ari ramapithecus kachienda kachikura mastages of development kusvika asvika pane inonzi homo sapiens sapiens ndobva zvatorwa history ndobva yatozviisa kuti vana vadzidze but zvamwari akasikwa ndobva zvafimbikwa. Saka zvadhakiswa zvekutodaro zvokuti zvamwari zviri pachena zvamwari akaita kuti zvivepo zviripo zvinge zvanga zvisipo zvivepo zvaiswa parutivi ndobva nyaya yaCharles Darwin ikabva yatakurwa ndokumanyiwa nayo kudhakwa zvekudaro. Saka pano pari kunzi zimairi radhakwisa zvose ndobva rapawo nevana varo. Saka shamwari tarisawo nekamuitiro kenyu woita kamuitiro kamai makangofanana ndosaka dzimwe dzenguru uchingoti kunamata mwoyo wako kakangofanana. Saka namamwe manzwi ukangotarisa machechi anogona kunge ari 1000 oita siyawanda but system iri kuteverwa imwe chete. Kamudhakiro kacho kakafanana. Madhakwa zvekudaro here zvokuti mwari wakati kana dziri nyaya dzebaptism munongonyudzwa kamwe chete nokubuda muchiparidza kufa nerumuko. Imi ndobva madhakwa zvekudaro mukati hatiiti zvokunyika tinoita zvokumwaya. Vamwe vakati ayo tinoisa flag yedu imopfuura nepasi peflag. Mangosiyana kamuitiro but zimai nderimwe ramuri kutevera. Mapandukira mwari iBhabhironi idzidziso yeBhabhironi makandeya zvimo mushoko ramwari. Tingadhakwa here zvekudaro zvekuti bhaibheri richitsanangura rinoti mwari akangoitira Adhamu dzimai umwe chete. Saka murume umwe nemukadzi umwe imotomira moti murume umwe nevakadzi vanomwe. Tadhakwa here zvekudaro. Idzidziso yeBhabhironi iri kumwiwa pamunyatso yamai. Saka mutanoti kamwirwo kedoro kanosiyana kune vanomwa whisky vane kamudhakirwo kavo kavanoita. Kune vanomwawo musombodhiya ukavaona vanogona kutombostika vanomira zvokuti havafambi. Kune vamwe vadhakwiswa nemusombodhiya zvakadaro zvokuti vanosvika pakuti kana dziri nyaya dzamwari tinoita mabhurai naye tichigocha naye. Sangano rototenda harisi kuona kuti pakastikwa nemusombodhiya. Ndava mwari anoti dai ndaiva nenzara handaikuudzai but ivo vanoona zvigoneka kuti vaende mubhucha vogochera mwari. Vari kumwa pamunyatso yamai ava. Kune vanomira nhasi voti nhamo dzenyu dzose uyai nadzo vodziisa musecho yemwana wechikoro vobva vati ndoda kuenda nadzo Jerusarema ndinosiya nhamo dzenyu ikoko. Iye mwari achiti varemerwa vose uyai kwandiri dzidziso iri pachena but vadhakwa zvokudaro. Saka vanhu havachambozvioni vanotevera dzidziso yeBhabhironi zviri kuyamiwa pamunyatso. Zviri kuyamiwa pamunyatso yakaipa. Mwari vakataura pachena vakati Jesu achitooneka nyika inoi akati don't worry ndiri kuno kugadzirirai pekugara kana zvapera ndichazodzoka zvendokutorai. Saka Jesu nemamwe manzwi aiti aiwa kana muchinge mafa hakuna vanouya but vanodzidzisa kuti vanhu vari kupurgatori.
saka mai kana vachinge vadzidzisa nevana vanotenda izvozvo kuti nyangwe tichinge tafa totoenda kudenga kunyange Jesu asati auya. Waini yacho yadhakwisa vanhu. Shoko rinobudisa pachena kana vanhu vafa kuti fi, ivo vanoti hatifi. Dzidziso yeBhabhironi. Saka hazvina ndava kana vachinge vafa gore rinotevera, vafa nhasi gore rinotevera muna August, vanoti tiri kuenda kumusha tinorova makuva. Pakuita makuva kwacho panoitwa hamuna mato. Chechi ouya, mukuru wechechi ouya otonamatira programu yekudzosa munhu mumusha. Dzidziso isiri muBhaibheri. Kudhakwa here zvekudaro, zvekutotadza kuona. Saka vanoita chikaranga chavo vanenge vachichiita mukuru wechechi aripo. Saka vanotanga anamata kuti vaite chikaranga chavo. Vamwiswa vari kuyamwa pamunyatso wamai. Zvikanzi dzidziso yeBhabhironi. Kana paine ishu inotibata, Bhaibheri richitsanangura, Mwari anobudisa pachena murume anoroora mudzimai. Haati murume anoroora murume kana kuti mudzimai anoroora mudzimai. But zvadhakiswa muBhabhironi, zvadhakiswa zvakadaro zvokuti mufundisi anouya achibatanidza murume nemurume. Mufundisi anouya achibatanidza mukadzi nemukadzi oti iwanano itsvene. Zvadhakiswa zvokudaro. iBhabhironi, idzidziso dzeBhabhironi. Kana uida kutsvaka mai nevana vavo, hazvinetsi, inda pazuva rekunamata. Chero mukada kutuka mai, iyemi vana, ndava kune vamwe vana vanombopanduka votuka mai, but unongona kuti foroma ndekwausei. Hazvirambikizvi, foroma iyi ndekwausei. Saka vanogona kuti mai vakarasika, but ukazoenda pazuva rekunamata ndo paunoona kuti foroma yemwana ndeyamai. Waini yacho imwe chete, dzidziso ndeimwe. Mwari akatsanangura wasika ndokubva azorora nemusi weSabata, ndokubva arobafadza, ndokubva aita dzvene. Sabata rakapiwa kwete kumaJudha. Mwari akazviita muna Genesis, kusati kwava nemuJudha, kusati kwava naMozisi. But vodzidzisa vanoti Sabata rakapiwa vana vaIsraeri kuna Mozisi. Mozisi achitopiwa murayiro weSabata, Mwari anonongedzera kucreation. Oti zviitei nekuti ndini ndakasika. Asi voparidza vanoti Sabata rakaroverwa pamuchinjikwa, vanoti Sabata nderamaJudha. Saka vakanoyamwa pana mai, mukaka waivhinza pana mai ndo vakatora. Mai ndo vakashandura zuva rekunamata, ndobva vaisa pane mamwe mazuva. Saka nhasi vatiza paSabata, vava nezuva ravo. Saka rada kutsvaka kuti wakadhakwa here, chingotsvaka kuti unonamata rini. Ndava kune chechi yaMwari ichachengeta Sabata, koita chechi yamai vakadhakwa. Bhaibheri harivanzi ipapo, zviri pachena. Saka dzidziso iripo, zuva rekunamata riri pachena. Nakunamata nemunhu tinguva inoyatararama takadhakwiswa. Wakadhakwiswa, iwo waitevedzera dzidziso yemukuru wechechi, kwete dzidziso yaMwari. But nhasi waona kuti uri muBhabhironi, uri kuti Mwari ndibatsirei. Rubhabhatidzo ndakazongopiwa ya certificate kuti wakabhabhatidzwa uri mudiki, handina kuita decision. Bhaibheri rinotidzidzisa unofanira kusarudza kubhabhatidzwa wega wasangana nechokwadi. Bhaibheri ndo rinoramba riri bhuku rinotudza zvaMwari. Iwe wakanzi Bhaibheri hakuchina, tinoshanda nomweya. Kristu ndiye mumiriri wedu pazvivi, patinotadza ndiye anotimirira. Iwe une vanhu vanokumiririra vasiri Kristu. Idzidziso yemuBhabhironi.
sabata ndo zuva raMwari rekunamata rinonongedzera nekuparidza kuti Mwari ndiye akasika. Iwe haunamati musi wesabata asi uri kuti Mwari ini ndanga ndiri mudzidziso yeBhabhironi, zvino Bhabhironi guta riyarowa. Mwari wava pedyo nekuparadza nyika ino iyi. Zvisati zvaitika Mwari ndoda kusarudzai saishe namuponesi. Kana uripo akadaro noti takarinyeperwa kwenguva refu, asi Mwari maita ine zvokwadi yenyu. Simudza ruoko rwako. Apa mufundisi achatinamatira. Pane nhamba dziri pasi apa. Kana wasarudza baptism yechokwadi, wasarudza kunamata Mwari akasika iye, honzeri isingakonzerwi, wati ndiye Mwari ondoda. Kana iriyo sarudzo yako, simudza ruoko uye ugozongofonera nhamba idzi. Uchabatsirwa kuti uite decision yakakosha yekubhabhatidzwa. Mufundisi achatinamatira. Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe noutsvene. Hamungaiti chinhu musina kuzivisa vanhu venyu. Matiburitsira pachena kubva mukati meshoko renyu. Zvoita sekunongedzerwa, sekutukwa, asi Bhaibheri ndo radaro. Rati pana mai vane waini vari kumwisa vazhinji. Mai ava ndo Bhabhironi, vamwe tiri vana. Asi Baba vari kudenga tinokutendai naJesu. Ndiye ane simba rekubvisa waini matiri. Isu tigorarama nekumuteerera. Madaidzira mati ityai Mwari, mupei mbiri, namatai iye wakasika. Asi Bhabhironi anosumudza umwe Mwari asingazikani. Tibatsirei Baba, mutiitirewo zvakanaka. Kana pana ari kunzwa senga anongedzerwa zvakadaro zvekuti agwadziwa, Baba vari kudenga, mweya wenyu mutsvene ngaurambe uchitaura naye. Anzwisise kuti chatsvakwa ruponeso rwake. Tiitirewo zvakanaka musiku wedenga nepasi. Mutiropafadze nekuti munotida. Izvi ndizvo zvakanaka zvamunofara nazvo imi Mwari. Imi munoda kuti vanhu vose vaponeswe, vasvike pakuziva chokwadi. Tiitirei zvakanaka, mutiropafadze. Tibude pakudhakwa uku, tikunamatei mumweya nezvokwadi. Tanamata nekutenda zvose izvi muzita raJesu akatifira pamuchinjikwa akamuka. Amen. Mutewera kweseko ndadzidza kumusimbira, ndotondera kundifira ipo pamuchinjiko weKalvari. Jesu anditungamira murwendo rwese nguva dzese, hari shamwari yeidi ndinotondera Kalvari. Ndofarira mtembo wake, ndoda anditungamire, rudo rwake rwakanaka rwaereswa paKalvari. Jesu anditungamira murwendo rwese nguva dzese, ari shamwari yeidi ndinotondera Kalvari. Ini ndinofamba ndisingatyi, ndofara naKristu pedyo, ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari. Jesu anditungamira murwendo rwese nguva dzese, ari shamwari yeidi ndinotondera Kalvari. Jesu anditungamira murwendo rwese nguva dzese, ari shamwari
ndinotondera Calvary. Ndinofamba ndisingatyi ndofarana Kristu pedyo ndosimbira ndichaiona iyo shamwari yepa Calvary. Jesu wanditutungamira rwendo rwese nguva dzese ari shamwari yeidio ndinotondera Calvary. Oh, ari shamwari yeidi ndinotondera